Hello guys, Paghetto Show yana reason yana Mikela yana Chesa yana Jabuka yakuda kuvhara. Esh, andiudza mune 444 ma questions aroda kupindura maizwa. But muri kuona chika, we can still save the channel maizwa. So we need to work together to save the channel. This is our favorite show. Munoziva boys Paghetto vanopedza ma sports boys. Musaita iyoyo. Mukuona chika, hatingasiyiva na Mofela na Mombeshiuraka boys. Mombeshiura boys angabaya maizwa. Saka mukuona chika, imimi motedzera zvandoda kukuudzai kuti tisave channel yedu yePaghetto. So next episode ikubuda muso Monday na 7 PM, but agarai makatenga bando, but zvakafamba zvirizvo guys ka inogonova our last episode. So mukuona chika guys ka ichikuitika ndechekudai. So Paghetto vakanda post vachitaura vachitanzi sorry guys ka pane zviri kuitika, pane zviri kunetsa ku Crazy Creative Minds Studios. Vakomana vangu vari kunetsana kana kuti zvakawanda wana boza ana taura zvinji namboza mamufonera sinzi makusena asi kubatika. Mukuona chika guys, chinoitika pagadzira mama animations ya cartoon animation neutral time yasi ane kushuta video maizo neutral time kuzolipsa kumovesa tumaoko tumakumbo even pakurenda chaizvo zvinotora time guys maizo. Saka paku script writing zvizotora time anime dei achinzi we can make about a 30 minutes video in 2 days or 3 days or otobuda. Pane pasina chinonetsa, even because YouTube inosha inobhadhira through ma views. Saka isusu kana Paghetto uploada one video per month reach up to 300,000 views tobva tangoiti inorange zvoma 600-700 per month, and to divide down 7 anonga ari Paghetto that's almost like amen utanozvishaya nasei but munguona medzi acho maizvo. Se maselebhede Paghetto ka chanongokurudzirai mafans ka mukuona chii, ngatisapotei Paghetto nepatogono napo nekusaskipa maads guys, mozi maads aya anenge achibuda before video ndo anobhadhara maizvo. Sandokumbirisisawo guys ka mugopa Paghetto momboona mama videos ava kudhara but musaskipa maads, mumalaika guys, musiya comment, musimbisa team redu guys. So mukuona chika guys, don't forget to subscribe mama like pa Zimtoons comedy. It's another animation studio tichikurwerai ma cartoon manyama plus true drop a movie plus more ma series ari kuuya ayo ma scene manyama maizvo. Mukona chika guys ka kune ma artists adosotora ma music videos ma visuals manyama tibatie pa number idzo dzitora kusotora ma scene manyama tota kumaketera izvo isi to pisa.